hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti vu nasi makabatira iko Zimbabwe icho kwadi muri ya Zimbabwe ndakadzipakata ndakadzibata dziri kurema muri ya Zimbabwe dzandakabata panguva ino muri ya Zimbabwe ndakataura muri ya Zimbabwe nenyaya mukati meguta reHarare yemuranda rume hakambenge ari mupolisa hakasiya basa rechipolisa hakaenda pakuzhandikira zvangu hari asakambenge shida basa rechipolisa hane mukadzi wakadanana naye mukadzi iye muri ya Zimbabwe mukadzi arushedzera ndakati nokuda kwezvandiri kuona nokuda kwerudo rwedu nokuda kwemafambiro arwo ndati handichada dai wasema kuita zvimwe zvokuita nokuti une mukadzi wako mupolisa ari kuramba achiti haundisiye anogara achirova munhu amugirlfriend varamba avachade munhu avachada asi amuboyfriend aiwa havasi kuda kurambwa varamba kurambwa havasi kuziva kuti mhosvo yavari kuita here yokurova munhu iyo ipapo koiwe yadzadzi inochemei kwamai iyo yadzadzi inochema nokurambwa munhu wemutemo anoziva mutemo anouziva zvaari kuita zvari kupara zvaari kuita ari kupara mhosva mozvochitsudzura ndine nyaya ndinayo mhuri yeZimbabwe varume pane murume asi kuimasenderawe chitsungo right kuchitsungo kuchitsungo imasenderawe ndokwa mbiri ndochachayo totopfuura nemuchitsungo tichaenda ukanyema chifi chitsungo right yes murume uyo nemukadzi wake kubhawa hama yekumagunde yekumagunde jekesa msutu yekumagunde kufamba uko akananga kubhiya nemukadzi wake vakutapura vautsatsa vahumwa vapedza kumwa udaro vasvika pakuti murume murume angalika rinyeri kupene zvimwe zvaanozwa ndobvatanga kungorezuka kungodai sorekiti pfuvarara akutanga kurutsa murume amai vavhokechwa apo vari vese nemurume vari kutora advantage yekuti mukadzi eda sei murume adhakwa ndokubva vataurirana zvikanzi hona kakuno hakuna kunoitika matiri kuno nyika yakazara vanhu iyi kuno kune bhawa vanhu vari kachingofamba zvidhakwa vanhu vari kuona zvatakuita pamanjika takutora advantage apa ndakutotsudzura Zimbabwe handichatobiri takutora advantage yekuti murume uyu ndomuziva kana adhakwa anorara saka zvandakuita panapa ndezvekuti kana taenda kumba murume wangu ndotomutsa mangwana kusendi ndomuziva mutakiro wake akarara amuke saka iwe uchatevera ndichamufonera wotevera kunyumba wobva wapinda mumba aiwa tinovaisa pasi baba kana isisu kurara zvedu pasi tiri vasi mukufamba kwedu tiri vasi tiri matikitiba tiri masi tiri matikitiba vaenda kumba tora murume wake naye kumbata murume mbotongona baba isabhiokana mai mukadaro tingasvike seko ingomanikidzai kufamba kurutsa uko kubva pabhawa kusvika kumba pakareba sei panoda kana 700 meters distance avo vaida kumba asvika mudheni angonzi ipapa marara ipapa ndaneta ngurara zvinyu ipapa kurikiti varara baba ruoko rumwe rakatoda kuzembera pasi zvikanzi ndaneta ini kubva kare kubva kwesoko munombomwireiko uzvidaro kana makandikakudza tika makanza makudhakwa munofanira kuti musiye dore katimba kuti mobva manditi handiye kumba timata ndakamboramba here kuenda kumba ini achibva tanga kutaraningwe tasvika kumba pafoni pafoni mvesa arara haiko zvinoziuya boyfriend hamakumagunde hekumagunde jakesa msutu hekumagunde kufamba uko vakananga kudheni murume uyu boyfriend zvivindi zvokuenda kumba kune mumwe murume akazwana kupi baba kune vanhu vane zvivindi kunyanya kuchitsungo kumbire uko match central kune zvivindi zvatinazvo here baba Isabel takakudza kuti handei tinoona murume uya shedzai uya wekatsi uya zvivindi zvenyu zvinourayisa nazvona mune zvivindi asi zvinourayisa yes chikomba chaenda chapinda kupinda kudhoo imba iyi itai kuti vateerere vaione iwani room raundi kana kuti aiwa fokona imba yababa imba yababa namama mune mbedha baba paunga vakadhakwa wakasvika vakangosvika vakangonzi pasi okay all right utungamiriri hwepamusoro hwechivindi
vasvika kudaro pose pari kutaurwa apa chikara chiri kunzwa zviri maziso zvimudzeve bebi chiuya handambokuudza here shuwa iriwe shuwa anorira zvikanzi ndomuziva murume wangu akararamuke ndotomutsa mangwana kuseni zvokuti achienda kubasa zvaitodhakwa apo dziri kurowa shuwa here hanzi naConstable Tafadzwa Chakururama, nhai varume zvivindi munozvihodha kupi chaiko? Right, ndonohodha nhai varume zvivindi munozvihodha kupi chaiko? Ndinozvihodhawo zvivindi munazvo. 0773238096 0773238096. Paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM Radio. Bina bozo mamukazei. Zviri kufamba here? Mutara na Blessed Mariki. Icho chekukanyemba icho atina uzochinzwa isu masaisa ya bhatiza ndropa mandara. Oh, azotiza masaisa chekukanyemba kuti chekuchitsungo. Chekuchitsungo icho. Oh, masaisa ya bhatiza. Bhatiza kanyemba tata uzongonza yangorira che. All right. Sorry, regai katigadzise dambudziko racho, regai katitsudzure tochidzokorera kuti chafamba sei. Bozo moro. Yebo, zviri sei. Kuito hana zvimwe zvacho dzitwa hana nemuzukuru wako imomo havana hana kule ava havanooneka kebi muswere boy. Ndinotenda maita basa. Okay, ndofunga masaisai azotiza babesa beu mungakwanise kudzokorera kuti chekuchitsungo chafamba sei. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba kupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Rega ndingoti paka dande chitsuko mbire ndikwasabhuku kutya uripo. Yes. Kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yemurume nemukadzi vanomwa doro vakakwanisa kuenda kubhawa vari vaviri semurume nemukadzi. Vaenda kubhawa vakasvika vakahumwa vakaudzatsa kuratidza kuti avo vari kudya mari yavo nenzira yekumwa doro. Okay. Amene kuti murume ane kumwe kunzwa nekumwe kuziva kwaite here kuti mukadzi wako ane mafambiro anoita kana vachinge vaenda kunomwa doro. Murume asvika uko akatanga kuratidza kuti iko zvinozvi wamudhaka wamudzatsa ndokutaka kudzedzereka achirutsa achimbodonera pasi murume achimumutsa nhai baba Isabel matititire seiko toda kuenda kumba tigoita seiko kusvikira vazoona kuti mukadzi akabva akechwa nguva iyoyo. Murume adhakwa. Murume ndokunzwa kuti panapa pane zvaitika ndobva anyarara. Mukadzi zvikanzi baba mwana handii kumba avo hamai kumakunde hamai kumakunde jekesa msutu kumakunde vakaenda kuenda kumba uko ndobva vanosvika kumba. Uyu wanga akichena naye akabva audzwa kunzi nzvimbo ino yakawandisa vanhu, una vanhu vakadhakwa, vanhu vari kufamba usiku vakawanda, hakuna kwatingaita zvitedzo zvedu. Right, kubva pabhawa panga pane murume nemudzimai uyu kusvika kumba kwavo kwakareba sei? 700 meters. All right. Vasvika kumba kuya uyu ndokuudza chikomba chake zvikanzi aiwozve uyu murume wangu ndovaziva baba Isabel, kana vadhakwa vakarara ndotovamutsa kuseni avamuke. Saka iwowo zvaunoita ndichaenda kumba nemudzimurume wangu, ndasvika kumba kana arara ndokuchikufundira ruchitevera blazi varara. Chikomba chakaitobvunzisisa shuwa anorara zvikanzi murume wangu kabvunza inini ndinomuziva kana wamudhaka. Zimbabwe kune varume vane zvivindi. Murume akabva afonerwa zvikanzi mudhara vaita sei? Mudhara varara, chiteverai. Murume achibva tevera ndokusvika gwedo. Ezvo baba vapo vakarara vari mumbomo wetu kaduna pasi vombomutswa vomborutsa vachinosvika vakabva vanzi pasi gurukuchu anokwanisa kuisa pambedha zvikanzi vanogona kukanganisa pambedha ndobva varasirwa pasi. Blazi vachitevera vachibva vauya ndogwedo rakasina kuvharwa kuri kuzikanwa kuti munhu ari kuita sei? Ari kuuya. Ndobva vasvika vatosvika itojamba Blazi vanga vari pasi vakatojambiwa. Muridzi wemba ndiye akarariswa pasi ene ndiye akajambwa neBlazi. Chikomba chichienda pamubhedha jambira pambedha. Apo Blazi apa vakarara kapaka inema vana kurara vari kuziva vari kunzwa zviri kuitika zvese pose painzi baby chitevera handi uya sweet Blazi vaita sei? Varara. Hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua. Hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua. Hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua. Po rikiti vu. Right. Vajamba mudhara vakangoti vachisvika padhoo papa bhutsu dzakasiyiwa padhoo ndokunojamba mukoma muridzi wemba
avo vachinojambira pambedha vachinoti pambedha vachikurati pambedha Zimbabwe regai ndikuzivisei hakuna kana nechimwe chakaitwa chakafanana nezvevi kana chakafanana nemashoko avakanga vawirirana kuti tizosasana nekufadzana apa hapana chakaitika achikwati pambedha chite murume aitoziva pane banga rake ndiye waranyu banga kuchikomba banga kuchikomba chikomba chichiruka dho chichibuda murume haana kutevera ndokusara kumukadzi wake ndokuti akurowa mukadzi kusvika afa aona kuti mukadzi afa iye achibva azvisungirira achibva afa kutaura kuno kwachinoita kuchitsungu kuna baba murume nemukadzi vakafa vanga vane vana 3 baba Isabel uyu muchikomba ichi chokubayiwa nebanga chichiri kurarama asi hachisi kuonekwa pachiri izvezvi chine mhuri iko kuchitsungu ikoko ava baba namai vese vafa vanhu 3 vasara ya pakaipa ndo nyaya yatanga kutsudzurana baba Isabel pazotiza kamasaisai munoti kudiniko nayo right mundibata kapa 0773238096 munotumira ka WhatsApp message text message kana kufona mupinda live pachimuti pa National FM toziwa kuti mvura yakambonaya mali mwezuro vazhinji vanga vakubvunza kuti todyara here mbeu vamwe vachibvunza kuti ko mbeu yacho iyi vaitodyara mbeu ipi atinawoka vasawira vedu veK2 mandimba embeu dzose baba Isabel hanzi hapana chekukomenta ichi chandipedza power papa fanari kundibata panozvanzi bhozho udza Zimbabwe kuti mukadzi wemunhu imvura yemuchemba nyangwe ikachena ikaivedza sei nemaziso haimwiwi ndi Terence Farai pakuwadzana pai ya baba Isabel manzwa kamukoma taura zvikanzi zvimwe zvacho hazvidi kunyepera ingogara wabuda pachena kuti ndaziva madhira muri kuronga vanhu votya hamuchafi so kuna mizira kugona aiwa urati baba uyu kuti azoita izvozvoka iye kuti mukadzi wake kwaiwo mukadzi wemunhu anokeshwa here ya ipapo manje kwaiye mukadzi anoenda naye kubhawa here muchidomwa muriko ipapo manje pakaipa Zimbabwe yakachibata chimuti tsudzurai chimwe tozopinda kamuchitoro tizotengesa papa Isabel ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufafaidza ndine nyaya inorwadza inosuwisa muri yeZimbabwe rega ndikotaura mukoma KP yandinaye panapa inorwadza inosuwisa muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yemvurwi kutaura kuno kwatiri kuita vanhu vari kuchema but muri yeZimbabwe ndoda kungoti vanhu vanonzi maprofiti kana kuti magodoborika rega kuti izvo mukabata basa mangu mabatiro amunomboita denga kana riri kuvakomana muchakuwara hampinde denga hampinde mutatari kugugula hey izvai zvakaitika mukoma KB pane mwana ane 6 years ari mwanasikana akashayikwa munzvimbo yekumvurwi mazuva 3 adarika mwana uyu ashayikwa vabereki vatombondifonera bhozho tibatsire kuti tirege mubatsiri tingaona siko mwana wedu haasi kuwanika ende chokwadi chiripo muri yeZimbabwe ndechekuti mwana kana asingaonekwe munhu anonzi mubereki haridyiki haparariki hapagariki zvokuti kana vabereki vari 1 sokuti mudzimai ari pamba baba havako amai vanotombinzwa bhizi kuti waisakupi mwana pachidiwa mwana right inzwai muri yeZimbabwe mwana uyu atsvaka kudaro vakabva vawana mumwe mubatsiri papapati nyatsondinzwisisa muzukuru nyatsoteerera unzwe pakabva pawanikwa mubatsiri mubatsiri achibva ati sepeneti horomati jumande wakachiwemba zviri kundiudza nekuzadzisa denga panguva ino ndiri kutoona mwana atori muGD6 akatenga kuguruve akaiswa muGD6 right ndio mari vanhu kutodiswa mafuta kuroya mugwagwa vakananga kupi kuguruve vanhu vari ikoko ndio pavari kufonirwa kutumirwa shoko rikunzi very sorry mwana awanikwa atori kumasuweji akadona akafa ndio mari imomo apo munhu adisa vanhu mafuta kuti mhanya ikuguruve saka ndakuita munamato kuti motokari iyi ibatike kwairi ikoko isaende kumberi saka mota iyi ndichaisa munamato wokuti isafambe iwane zvinoinetsa iri kweikoko vakabva dhirevha kudzoka sorry nezvakaitika sorry nekurasikirwa neupenyu kwemwana uyu asi saka muprofita uyu aiti ndiri kuona mwana ari mumotikari iri kubva kumvuru yakananga kuguruve apo ndewe munzvimbo imomo munzvimbo imwe chete iyoyo vanhu pavakadzoka motokari yalenda panzvimbo
pane wanda akati bati budu ari kuti jaira bana papa isu sinoti amai kumagunde kumagunde amai kumagunde apa vakarohwa amai kumagunde profita chirwa pasi kutiza apa miwa vanochowa munhu chichema mukoma KB vanakudaro ndichibva ipapa mukoma KB ndoda kuibatanidza pane nyaya yakaitika kwaGutu kana makambonzwa nguva yadarika Zimbabwe ndine mwana wandakataura kuti aitamba bhora pane chimwe chikoro mwana uyu achibva achikoka ari muground vakakomplaina kuti wai chikoro chisiri kutibatsira mwana uyu aindeswa kuhospital chipatara chikaona kuti hapana chatiri kuona mhani pakukwara kwemwana uyu mwana akuwara makombo right zvadaro mwana ari muhospital muchipatara chikumasvingo inzwai zviri kuitwa nemaprofita nen'anga ari muchipatara baba vake vakapinzirwa runhare nevanhu vasingazive makadii baba ndiri kuona kuti ndimi mune mwana ari muchipatara mwana iyeye ane chiposwa chainacho akaramba ari muchipatara ndaona mwana agurwa makumbo ndimi sekuru aniko ndini sekuru Nenge namba dzangu madziwana kupiko ndadziwana Matare saka chogai $100 yokupinda Matare nemafuta tione tobatsirana sei ndinofanira kuya kumba ndizokubatsirai baba vachibva vati ninyekurwarirwa nemwana regai ndiuye kwamuri munowanika kopi zvikanzi huyai kuchitungwisa ndobva vakwira bhazi ndokuenda kuchitungwisa apa mwana asara kopi kuchipatara vasvika kuchitungwisa ndopa vakazotorwa chamira padhuze nepanomirira makombi anodzisa vanhu vachitungwisa hospital vachisvika ipapo vakaya kuzotorwa ndokubva vaenda pamba pavakaenda kwanzi mavaishandira maundi munoshandira macho kuti muti munocheketerwa imbwa here kana kuti munogara vanhu zvinonetsa asi pari pamba pevanhu vachibva pinzwa Matare zvikanzi right baba isu zvoda kuti panapa toda kuti tiende kumba kwenyu ndo kwatira kuti kusvika tiende ikoko vachibva tava kuti Matare vari pamba zvikanzi isai $30,000 vachibva isai $30,000 zvikanzi taakuenda vachisvika mumvuma road inoenda ikoko rimwe dhorobha rinodarika navo vachibva vanzi wedzera $10 yepetrol ndo kunosvika kumba kwababa vachinosvika kumba kwababa mwana ari kuchipatara kwai vachibva vanzi buditsai zvinhu zviri mumba zvese vazvanzi panze vabuditsa zvinhu panze uyo makasara akamira mudhaini zvanzira kuti muimba yamunorara mubedroom kwanzi vari imomo vachimwaya zvimvura zvavo kuchibva kwachema chimwe chinhu chakasina kunzwisa zvikanzi muka maichema mainzwa here muka yachema mainzwa zvikanzi ndainzwa zvikanzi ndo chikara chatinoda kubata ichi ndo chikara chiri kurwarisa mwana ichi chiri kukonzera kuti mwana arware apo mwana vasati vaona vachibva vanzi tiri kuda handizivi kana vachitaura mombe vane shoko zita ravanopamo tiri kuda nyatu nyati kana kuti $2,000 vachibva vati aini ndinowana nyatu nhatu mombe 3 mombe 3 dziya ndodzavakabhadhara dzikatengeswa dzikachirwa mari ivo vakashedzera kuti vachibva vabata nyoka zvikanzi nyoka iyi tipei saga nesechewo nekuti ini kwaida kunorasirwa kure nyoka yakabatwa pai yakabatwa pamba ipapo okay kwanza vakomana vanga vangodyarana ndobva yabatwamo yabatwa kudaro zvikanzi nikone kwai kunoraswa apa vakabuda chitaura kunorasa nyoka vachizoka kuzobatsira mwana kubva ipapo makatora mombe vari kuti mombe dzavakabudisa nemari dzachona vanofungira kuti $1,500 vachibva vaenda vakafonerwa vanoti tiri kuchitungwisa ikozvo tiri kubva mubvuma tiri kubhodha nyamapanda tiri kudzoka ikozvo tiri murodhi pane diwa imwe mari kuti muwedzere imwe mari apa vasati vaona mwana izvozvo mwana uyu ari kupi ari kurwara atobudiswa muchipatara atowa kumba ari kumba asi hapana zvachinja kuchipatara vari kuti hapana pakatyoka mwana uyu hapana pakatyoka mwana uyu asi mwana ari kunzi akatyoka gumbo hafambi maprofita aya vakaona kupi nhamba dzababa ndo baba nhamba iyi ndatovabvunza nhamba vakadziona kupi kwanzi ndikavabvunza vakati ndadzipiwa Matare vachibva vangobvuma zvavakaudzwa semunhu ari kurwarirwa akati saka ndaonekwa zvechokwadi ndega here kungoonekwa Matare saka mombe dzakatorwa nevabatsiri nemaprofita ingani dzakatotengeswa 3 zibva dzatengeswa kuitira kuti vavape mari ya zvakaoma Zimbabwe munoti kudini kone idzo dzatsudzurwa kana papa Isabel
Alright. Maprofita achatipesanisa nehama. Takanyanya kuvatevera ndinonzi Vikiwe Mutova wechelechere. Hanzi maprofita vanenge vakanotora musoro wegora manje hauchanyaso kushanda. Baba Isabel mainzwa kanyaya yataurwa vakawanza hasha babava. But vatangira pakati mkomake. Vatangira pakati. Baba vakawanza hasha. Ko zvakaitwa neumwe wavo izvi zvinotupidza chikomba Mumbai iyani murume. Hapana atataura nezvakaitwa namai. Ndizvozvo of course kamudzimai akakanganisa Baba Isabel. Mudzimai akakanganisa iwo baba avo vakatoona kuti mudzimai wavo zvakatotangira kubawa. Vachikandwa shoko, vachibvuma, vachiwirirana kuti murume wangu anodhakwa ende paanodhakwa haamuki, saka huya kumba. Anditika, iwo waifano kungoita se kungovharira chikomba nemudzimai mumba woshedza vanhu vazoita se vazoona zvanga zviripo. Anditi? Vaisa konzeresa. Yes, tarisai muone zvazvaita manje, vana vakusara vari nherera. Baba Isabel, hapana chakarema sekurarama uri nherera. Kunze kwakaoma uko. Kunze kwakaoma. Alright. Yes. Wasipo. Alright. Kugara kwari kuchapambako. Wona kapasani ngidewo apa. Kumba kwako akuze sei akusugarika mune zvakanaka nditika. Uya kumbari pani kunoshandwa. Ndofasakirwa basa. Yeti munhu iye rudana nemukadzi womunhu iye. Saka mukadzi ane foni yagara kubasa. Achigara kubasa kudaro mukadzi aita kasvika pabasa ndipo panotara nemurume oyo. Saka mukadzi akazobatwa nekanzuwo. Yes. Murume ndiye akazoenda kunovhura basa. Pakunototomora zvina chironga zviri musherefu. Ari kusangana nefoni. Kunovhura kudai amai. Murume akazogadzirwa akatanga kunetseka. Murume achishevedzera kuti inini ndaenda kunohodha staff kupi kuchiredzi. Zimbabwe rega ndikuzise kune vakaziva nyaya iyi. Nyaya iyi yakazoitika ndiye kuti iye pachake murume uyu akazoenda akumbira murume kuti ndoda kunobhadhara. Ndoda kukubhadhara. Murume akati inini ndakaroora ndokumbira tiende kumusha kuvabereki vomukadzi wangu. Vabereki vacho vakafa kwakasara hanzvadzi. Achibva asvika achibva anzi ava ndo vachakudzira ndakabvisa mari. Saka iwe uchapa mari yangu inini then uvhosara nomukadzi wako. Vanatezvera vakati kana yadaro haichaiti. Akati iye akatizwa vanatezvera kana maramba izvozvo sarai nemwana wenyu ndokubva atoenda. Kutaura kuno kwatiri kuita murume akatora mukadzi wemunhu haasi kuwanikwa pambari. Mukadzi wacho haasi kuwanikwa pambari zvakare. Tichamirira kuzonzwa kuti pane zvimwe here zvichazobuda kumberi kana kuti vacharamba nyaya yekubhadhara iyi. So muri kuti chikomba chakanzi handei kumusha kwemudzimai wangu. Ichokwadi. Vachibva vaenda zvikanzi chikomba chite sechibvisa handi kumakina tezvara. Ana tezvara achakuratidza bhuku kana tipepa rane mari andikabhadhara. Okay. Wobva wapa inini mari yangu. Saka enge iri mari. Mari yacho vanozobudisa enge iri mari. Okay. Bari chikomba ana tezvara chikomba chisati chataura kuti chaita sei. Vana tezvara voga ndo vakati hatingakwanisi kutora mari yemunhu. Nekuti atite sei atimuzive. Hey. Saka izvozvi mudzimai akadzokera kuvabereki. Akadzokera kuvabereki. Ende kuvabereki vacho vari kunzi hako. Akaenda kupi? Nekuti wanzi natezvora vakati dzokera nemukadzi wako na iriyo nyayo tozitenga kugara pasi akati handidzokeri nemunhu mamona munhu. Kokurwara kwanga kuchiita mudzimai uyu nechikomba. Vachiri kurwara vese. Havasati vanyatsogadzikana vari kurwara. Ya, pakaipa. Chekusanyati chakamira seko naibhozhongora. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba ndiri mukati mekupinda mukati menzvimbo yesanyati. Nyaya ndiri kutaura pano ndiye kuti izvo paita mwanasikana mukoma Kepoto, kwaita mwanasikana muri yeZimbabwe akashaika ari musikana akakwanisa kuita mukomana wake asina kuroorwa ndokubva aita pamuviri kudaro mwanasikana akagara pamba ari mukati mekubvunzwa nehama dzake pamuviri pabva kupi pamuviri ndepaani but mwanasikana aingodzvenga kuti kufamba kwandakaita handikwanisi kutaura nekuti mwana murume uyu handichakwanisi kumuziva kuti ndoita sei zvakaita kuti mwana angozokuda ari pamba kusvikira iye pamuviri patokwirirwa pari pamba but mwanasikana pakakwirirwa pamuviri akazosvika pakunwa poison ndokubva afa aine pamuviri. Anga ari pamba pevabereki vake. Mushure mekubvunzwa kuti pamuviri ndepane ari kushedzera kuti handichazive mukomana. Ichokwadi. Ende paakanwa mweshonga apanga pasisina kana nyaya dzedzo kunzi ari kushungurudzwa ari kubvunzwa kuti wese akatonwa mushonga vanhu vakarivara. Ndokunzwa kuti mwana uyu adona. Titasa kudai sokuona mwana ari kutorutsa kupiwa mvura kuzoendesa kuchipatara munhu atoshaika asati asvika muhospital nenyaya yekuti vakatonzwa kuti chinhu chaari kurutsa mushonga poison mushonga unorimisa donja. Right. Zvadaro mwanasikana achibva apa iko zvinozvi kutaura kuno kwatiri kuita iko zvinozvi rave gore rechi4 mwanasikana uyu ashaika. Iko zvino Zimbabwe
tasvika panguva yekuti izvo vanhu vakawanda vari kugadzira minda yavo, vari kutema makwenzi, vari kutarisa kuti zvitsiga zviri mumunda zvakamira sei kuitira kuti nguva yekurima zvayakukwana ungazorima sei. Pakunowedzera minda paya ndokubva vatanga kunetsera vabereki vaya neumwe munhu pamunda panext achiti kuwedzera kwamuri kumuita munda uwo muri kuwedzera muchipinda munda mangu. But ivo vari kushevedzera vachiti pamuri kuti ndikurima munda menyu ndepapi nokuti gore rakapera ndindakarima apa ndindakatokohwapo apa uyu muti uyu ndakatoupisa ndikaudonedza uri mumunda mangu. Imi makatanga kurima gore repe zvikanzi aiwa ndiri kukuudzai kuti munhu mamuri kugadzira imomo mumunda mangu. Ndokubva vanetsana zvokuti vakanetsana kusvika kuenda kwasabhuku nekuenda kuti katatu. Sabhuku achishevedzera kuti makurukota angu endai munoona ende zvechokwadi vaiona kuti munhu ari kunzi wapinda munda mangu haaziri yapinda mumunda. Sabhuku achibva audza munhu ari kuti upinda munda mangu maitiro wenyine maitiro amuri kuita haana kunaka. Ko kana muchiti ndepenyu nguva yose makambenge muri kupe toshevedzera vanhu vakapega minda yaoneke zvikanzi handinei nazvo ndati paari kuda kurima pagore rino asaparipa nekuti pamunda pangu. Right, pamhuri dziri kunetsana idzi ari kunetsa mumwe achiti wapinda mumunda mangu ndeupi? Vabereki vane mwana akashayika here kana kuti mumwe munhu? Vane mwana akashayika ndo vari kunzi muri kupinda mumunda mangu. Right. Handidika vadaro vabereki vaiva vachibva kwasabhuku musi weFriday last week zvikanzi nevabereki vaya vari kushevedzera kuti muri kupinda munda mangu panapa dai totomboita zvemaoko nokuti zvokuenda kwasabhuku kaviri kaita kuti zvanetsa ndati musapinda musarima pamaimborima paya munda wangu. Dudu chako icho zvimwe zvokuti mwana kodzi chako chiendera nokuti ukudzorera zvakaita sei. Right, vacho ivavo vari kushevedzera kuti musarima ndo vakazenge vakudzoriwa. Vanhu vakasvika pakurovana havazi vanhurume vakura vadzikura chako amai kumagunde yekumagunde. Amai vakarohwa vakashevedzera vakati aiwa kurova kana zviri zvemaoko unogona but ndoda kuratidza nekukufungidza dzimwe ndangariro dzezvakadarika. Amai ndo mashoko akataurwa inini wandirova maoko kana kurima paipa uchaparima kunyangwe ndaipada ende chokwadi kuti munda ndewako but gore rino ndaida kuparima but ndoda kukufungidza kana kukurangaridza zvimwe zvinhu zvakaitika kare. Wandirangaridza zvegore riya wandirangaridza iwe. Zvikanzi aiwa mashoko endozoti munoda kujairira imi chokwadi kusvika pakutiendesa kwasabhuku nemunda watakarima munda wedu watiri makore tichirima tane makore akawanda but nhasi kungomuka muchitimo apa mucharima pa patove pedu kuti zvaita sekana sabhuku chaiahudisa kana kupopora zvadaro mangwana makuseni pakamuka pamba apa antimunoziva kuti musha wega une waya yekuti kana vakawacha vanonika hembe dzavo kuti dziome. Handidika mangwana makuseni pakamuka pamba paamai vane mwana akafa pakanikwa hembe dzemwana akafa dzakagoverwa vanhu dzanga dziri pawa. Handidi paakafa mwanasikana mukuru atori nepamuviri akagoya hembe dzake pakaitwa nyaradzo dzakatogoverwa vanhu but pamba apa musi uyu pakamuka pakawachwa hembe dzakawachwa dzakatonikwa dzitori nyoro dzisati dzaoma dzakanikwa pamba. Mushure mekuudzwa inozviro kunzi izvo hongu mandirova but ndoda kumbokurangaridzai zvimwe zvezvimwe zvakaitika kumashure. Vachimuka mangwana kusina vachiona pane hembe dziya ndokuenda kwasabhuku zvikanzi ndiva mundu zviri kunoko ndokuwana paine hembe dziya kuti dzibviswe dzakaita 2 days hembe dziripo vachiti dzinobviswa nani ndokubva vanoshevedzera nasahwira zvikanzi nasahwira ndizvo zvataona papi zvataona panapa zvinobviswa sei. Vanasahwira vachibva varamba zvikanzi dai munhu anga akafa pachiitika masaramusi chituna chiri mumba tine kodzero yekuti tibate basa iri. Zvino munhu uyo akafa pakagoyewa hembe iyi tinotoziva kuti hembe iyi yakapiwa nhenge mambobvunza here varidzi vehembe dzoti dziriko here? Vamwe vakabvunzwa hembe vaishevedzera kuti hembe yangu yakadambuka hembe yangu yakatosakara. Vamwe vachishevedzera kuti hembe yacho ndichiri nayo asi ndinayo but hembe dzaionekwa. Zvakati kuti vazotsvaga munhu anobatsira munhu anotsvagira ndiye akauya pamba vachiti akubvisa zvinhu izvi ndiye akabvisa zvinhu izvi but kubva zvabviswa hembe izvi hapana chati chaitika hapana munhu ari kurwara iye akabviswa kuti hapana dambudziko but nyaya iri kuvanetsa ndiye kuti hembe dzakazobva kupi? Hembe dzemwana wangu akafa hembe dzakagoverwa vanhu mushure mekuudzwa kuti ndichamunda. Right, kume kutaurisana kwakazoita madzimai hapana kana kutaurisana uyezve vaitoda kurima ipapo vari kushevedzera kuti handiti sabhuku akati ndepenyu aiwa rimai hapana chimwe chichaitika but dambudziko ravo riripo nderekuti hembe dzemwana wangu akafa
dzakawachwa nani dzakauya nani dzakaiswa pawaya nani uya indiudza kuti ndichakurangaridza dzekumashure haizi hama yedu hembe dzacho kana ariye akazviita akazvitora kupi Hey, 0713938538 muri kuti taniko naicho chiri kuchokera paponi Sanyati. Aha, Sanyati ine moto. Right, munango pantedwe. Hello pa National FM. Halo Kanyemba Bonzo zviri. Musha zviri kufamba here? Musha ndi Alec Gweja. Yes, Alec Gweja tsudzura tinzwe. Ndida kubata icho chomurume anyepera kudhakwa aitoziva kuti mukadzi wake ndingamubate sei. Yes. Saka ndokubva pakanyepera kudhakwa but iye manje chakakanganisa izvozvi chakakanganisa kutora mutema achiisa mumaoko make. Asi chiona manje kuti chikomba chogona kutoramba kakuti handina zvandoziva ndiziridi bo chakatiza kai. Ndizo asi chakabayiwa. Aiwa kubayiwa ndogona kuva ndoti handakabayiwawo somewhere anogona kunyepa. Zvingadai pakatounganwa vanhu vakatouya vamwe vanhu vakatobata toziva kuti ndiye munhu uyu iye dai akangobata mukadzi wake aingoti ndabata vanhu woshedze vanhu voungana apa woenda kumadzitari emhosva nyaya yesorofa wobhadhava kana da wobhadhava mukadzi woenda kumba kwavo ichokwadi ichokwadi Alec Gweja ndozvaifanira kuitika ngambotibvunzawo isisi tovaudza zvokuita vasati vafunga zvidhizvi iya aifana kutsvaga aifana kakuona nguva yokuti adigest asati kaafunga kuti ndoita sei panyaya yacho iyoyo ndozvinodiwa mukoma KP unachiona manje iwe mukadzi uyu afa ingozi watora mumhuri mako iwewe iwe wakuzuraya futi ndizvozvo chawagona chiya hapana chawagona inonzi chawagona cherere bhindura iya right hello pa National FM. Hello, Mamukase. Tamuka Mamukase. Ndinosa kwa Dangwezi. Amake nosa kulitani kwa Dangwezi. Uno kuri bwino bwanji boshongora. Boshongora ali bwino. Ali bwino. Vanhu kana vaenda nevakadzi vavo kubva vanenge vakatarisira kuti vachanoita seiko. Ndiri kubvunza nekuti vamwe vacho vanoita unongoni wavo vodzoka. Vamwe vacho vanenge vakatotarisira kuti amai achanotsvaga mari. Ivo baba vavo vakunyepedzera kufenda kuti kunyepedza kunyatsodzagwisisa kuti vauye nemunhu kumba. Vadai vasinaka kumbomuuraya. Dai vakangobvara dhoo voti uyai muone. Unoenda kane mumwe wako kakunotandarazi. Aiwa, kunotondi vanoenda vari tuso hama dzangu dzepedyo vanoenda kubva asi murume anodhipenda mukadzi wake nekuti vanhu yangu vakati mukadzi wenyu akecha vanoti wangu hadaro saka baba vade vakangoziva kuti mukadzi asi anenge aketwa zvake aiwa iye anenge anombodaro iye but ivo bamini vangu vanomira nemanga kuti wangu hadaro saka dai vasina kuzouraya ivo nekuzozviurayawo dai vakangochedzera vobva vaudachezara kuti azviti kuno kumwana vengi ndamutadza vobva vangosiyana nazvo kozoti ove maprofitawo aya maprofita ari kutoda muprofita mukuru manje handimaona ndizvozvoarega nemombe iyo mari 1.5 ngaidzoke within 2 days asi toziva sei kuti ava ndo vechokwadi aiwa vechokwadi vanozivikanwa vamwe vacho vanonyepa asi vechokwadi ndonoda panisi kudyirwa mari yangu apa nekuti munhu angati ndipei mari ndipei takati mwana wenyu ari pakati auchinyepa ivo vanofana kurangwa neshamu yaMwari kunge zvakaitwa vaiva vekumusha vaiva kufa 1 nekurwara vai ini nangu vabatsiri vakadaro kanoita kuapa sando dzavo kuti tichiziva kuti ava ndochaivo chaivo anosekurwa nengo kana kuti ndaana gogochihoro techida kuti tingetoziva kuti uyu ndianomira nemanga pane dzinenge zvaitwa zvakadai iye anofanira kugona ngaachienda kuzvipedzesa ichokwadi munhu ochipiwa sando dzake achiri kurarama tobata vapa maruva avo kana vari gogo chihoro papa maruva kuti oi maruva enyu aya nemabasa enyu amunobata makuru kana vari sekurwa nengo tovapa kuti ava venhema tanete navo izwana kujira ndizvozvo vanenge vachida kukubatai munobatika sei pabasa rega ndingoti chadhogodha mimba yebere pamwe chete nazvanero makasimba here handikanganoyo kabila chimudze tinashe gotora chimuntu akabata trimoliba gogokikito pamwe chete navenus ari pasaning jelo kwanzi timuchabata vanoda kundibata munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa gogo mpofu po rikiti bvu Kanyemba Bonzo na Washington Maremera aka Boshongora tigumaneka mangwana Thursday Madness pale manjerekezani kati kusieni na Rabson Umari kuti vachiraitere bosha wari avuri sei Peter Zulu hazviti unazo zveshuwa ndakuona utemuwacho kuti tiudze zvakaitika kuchitsungo chii
vakazobhaiza pakuzourayana vasina kuzourayana nebabavo ndii vakazotirwa mweya wego kuzotonga kuzoka pakuuraya here vaifana kuita sei babava vasingafani kudaro so vafana kungomhanyisa munhu wavo kavomubata kana vachitedza anotedza kwete kubva vapfeka zvekusara vouraya mukadzi kwavharira mumba kwavakira mumba imomo ubva vashedza vanhu kuti uyai muone yabva yadambuka kati ehe kwete kubva watadza kushandisa vakazobhaisa vakati nyaya iyi pamwe vanhu vapenyuka ndizvo vakafa ai vakafa vese apo baba vakakomita suicide mushure mukuraya mudzimai vakaipa kanyemba temweziro iri kushupa babai alright inotenda waita basa Peter Zulu wagwira ntchito hello pa National FM Hello, last day that parara. Ndiani? Last uri kupi? Tukarara kuchitungwiza. Kuchitungwiza, kuri sei kuchitungwiza? Voje ngorandi pedza ndakutozwa vhuri kuseka. Tibatsire wachinzwa chepachitsungo icho. Chakanyanya chinopedza power. Murume uyo muridzi wemudzimai anga akechwa aifana kuita sei? Anga akechwa. Inipapo ndashaka nareche kutaura. Lasora tingomutsa vaviri vatatu. Aindango handango ikumutsa chokwadi. Asi chango kupedza power chete. Chiro nhamba ndatoita kutodzirikodha ubva adegaito mawabata ipapo. Aiwa ndinotenda mukoma lasi kuchitungwiza. Shabu shabu. Mumwe zvekare halo pa National FM. Hello mukoma KD. Makadiko mukoma wedu. Hello. Ndiri kukunzwa makadiko. So muri kutinzwa here? Ndiri kukunzwai muri sei? Aiwa kuno kuti right tiri kutaura nani ari kupi? Baba Devondra ndiri kuchitungwiza. Yes, tibatsire itinzwe. Icho chatichikora mbabvu. Dai manga muri mimi mune mudzimai aita izvozvo manyepera kuti makadhakwa maenda kumba maita sei? Indasikatombosvika pawo pekuti ndinyepedzere kudhakwa ndichishatire Umesanyepedzera kudhakwa? Uyanganyepedzera kudhakwa uchiita semwana akasvika pakutora life manje. But kuzouraya munhu kuzozviuraya. Kuzouraya munhu ndokutesa transformer nerim uchiita zvakazosvika manje. Ehe. Saka tofana ngoti kana watongoona kuti ususpecta munhu unofana kutongogara wasiyana nazvo because yei mapeto acho mahwani. Rega timbonzwa kuti ndiani ari paronhare. Halo pa National FM radio. Makadiko mukoma? Aiwa zviri bo tiri kutaura nani ari kupi? Ndinedza Elisha ndiri pasapa pakadzidonga. Aiwa tinotenda tibatsire itinzwe. Pamusoro paprofita dai vatobata gogoshoro sotaenda kuefa. Paprofita setaipe uprofita umvuru. Datomhanya kufonera gogoshoro sotaenda kuefa. Kuti vaite sei ikoko? Vaenda biso jambo nemunyama wanawo boza aone. Mukoma unenge une dambudziko uchida kubatsirwa ukanzwa kuti pane muprofita womhanyeko usingazive kuti ndo zviriko. Dambudziko ranaro nderekuti gora raakanotora hatiashandi zvakanyatsonaka anenge rachembera saka ndabate gogo pamwe anogona kuvabatsira nenguva. Aiwa tinotenda. Regai tinzwe mumwe ari parunhare kuti ndiani. Halo pa National FM. Hello mukoma bongo. Muri sei? Musha baba kudai ngasina kana kuita zvese zvekurova vakangovhara dho vakanodedzana tezvara vavo vadzati uyu ndiye mukwasha wenyu handisipo panyaya yacho. Ichokwadi vakawanza hasha. Kudai vasina kuwanza hasha vaingodedza hadzadzi kana ana baba vemusikana vemukadzi vototi uyu ndiye mukwasha wenyu otorova pasi. Ndizvo zobva wangoramba mudzimai wacho oenda hake. Ngozi izvo zvakatoparira nangozi chero asiya vana
zinongotera dzinza rake. Zvakaoma, tiri kutaura nani ari kupi? Nimai Felicia Dambuza kwaikoti. Kuri kusei kuaikoti nasi? Kwaikoti kwezaiti.